ndofenda wamunhu wembudzi moti hanzi ishomwe. Shomwe rinonhuhwa kudaro kuita mafuta eshomwe. Mondipatisa moti handisi zvekumusha. Mafuta embudzi achinhuhwa pano Mwari Musiki wedenga zvokwadi ari kunyiminyika musha wese uno, musha uno wepagugu. Asi vanhu voti hanzi idzo shomwe idzo ndodzandauti idzo. Hanzi shomwe ndodzanhuhwa kuita mafuta ari kukuyiwa. Hakuna zvakadero. Ronhuhwa sei? Ronhuhwa ndanyatsanzwa kuti right. Mafuta ari kunyiminyika pano hanzi ishomwe dziri kukuyiwa. Mwari ndapona zvakadero. Ine mhere mbuya mukandipatisa ndikati ndipatisei mukati ndomupatisa mukati dofo kuti ndeyei babaruva ndeyei chigumwe chopera chamunoyekera ichi tozvo yakatoinda tichagodi apa motoita matakarya kare chigumwe chamunodadambura kudaro tinotozokupindisa ifiti kuchipatara tochichibudisira $15 yacho yamakatengesa nayo mbudzi haibudi mwere babaruva inoguma koko kwamakaenda koko havana kuzviona here kuti mune dambudziko mumusoro menyu havana ndosaka vakaditi kwai nditsvake nhangireto kugadzira mune dambudziko kwai dambudziko ramunaro ari kuparadza hayo vanoparadza saka pachenji iya yakazosara imwe makaita sei titiudzai makatengei pachenji imwe yakasara hayangogaisa mugaisa kuita $1 ane imwe uchingotsvakawo munyu unoita 50 cents imwe bva maita sei imwe taimwa doro maimwa doro mamusati matendeuka kwamamutareva kuya makatendeuka zuva zvaii mune mazuva mangani matendeuka tesondonhatu imi muchiti vhiki yapera museri ndepakarowa mbudzi sondonhatu tatendeuka kamukusanganisa nyama dzenyimi atikaya pana bemaita kuchenje kuchechi toinda zvisho asi kumwawo kuchiri kurimwazve tizvona igogo iwo uri dambudzo zvewe dambudzo guru kwazvo randingendeka munyika yese yezimbabwe hakuna kumwakaita sewe ine mere nditaurire wega ndio unozwa dambudziko rako rakaudzwa kumazimbabwe kwacho nakwangu ndi dambudziko chairo guru dambudziko iro roda kutoti rigadzirisiwe neiyoyo vhiniga neiyoyo vhiniga iyoyo nouchaita sei wakasademura mari yacho nda wakatenga zvevhiniga wakandosukwa saka iwo wegozondo-profitiwa unzi zvikanga zvakalana mazibaba vako havasei iwo mbudzi yakatekeswa magrosa dehwe rimwe riri panapa saka iwo munhu wako hana kuona kaiwewe ari kunyembera kuti ndambudziko iwo hana dambudzo unozvitisa iwe iwo ndoda kuti gozi ndoda kutofonera futi kanzela kuti ndivaudze kuti munhu hatichamusungisi handiti munhu haende kupi kubasa ndizvo here saka chishara iwo zvaunoda jere unodei ndoda kushanda tati zvechisara pazvitatapa jeri kuti foni yawakavharavhara jeri kuti mbudzi yawakasedembura jeri kuti nhema dzaunoreva unoda zvipi nhema dzandakareva hangu zizivapoka ndoda kuti ndishande hangu ndingawane mari iyoyo zvirinani uishandire mbudzi yako handishandire ende hakuna kwaunomhangaraka because utori dambudziko renyika ino uri dambudziko redu renyika yese yezimbabwe unofanira kutoshanda ende even nyange wakutambira macho handikupi maoko kudai uchaiona ndoenda nayo mushopu wanotenga zvaunoda ubuda mbuya taurai tiwe chii chakaitika pambudzi yababaruva ende taurai shuwa zvamunosiita zviya mbudzi enda kushopu kwai pane munhu unoda mbudzi tikati mbudzi sei kuti gotora ribve pano kana rikabva pano kwedzi mbudzi dzohodini kana dzashayiwa mupunga hakana totsvaka dzimwe saka pane munhu unoda mbudzi kutosheyana agondipa mari kushopu kati noda mbudzi kushopu azvituka hakana
wati ndoida toshanana pakati ndopipiwa mari ndipo papakotora akaenda nayo ndipo payakanovhurawa. Saka BaRuva vakatengesa mbudzi yavo voga. Ngoti seiwo uchizopindira vamwe vavo pongo vachitaura hakuna wapindira nyaya dzako. Navo vakutaura unoda kutisidzira vanhu. Unozviitirei? Ndokudii paya waderi watengesa $15 ndokuita sei? Zviri seiko tapahwa nyaya dzembudzi pano? Ndichapahwa nyaya dzembudzi dzakatengesewa. Kuri sei? Ndiye tichapahwa nyaya dzembudzi dzatakatora kwenyu dzakatengesewa. Zvakaoma naimi zvatinoitirwa nanaJokonya. Alright. Ndokudii watengesa ndokudii? Ndokunovhurawa. Uchiri kumwa doro here mwana wenyu? Unomwa. Nomwa. Kwamadzibaba kwani. Unogoitirei kuti ndeyei BaRuva? Ndeyei chigumwe chopera chamunoekera ichi? Tozvo yakatoinda tichagodi. Apa motoita matakarya kare chigumwe chamunodadambura kudaro tinotozokupindisai futi kuchipatara. Tochichibudisirai $15 yacho yamakatengesa nayo mbudzi. Haibudi. Makaitei nayo $15 chindiudzai. Makaitei nayo? Ngani? Tangotenga mbiri. Pa 15 pambudzi. Saka imimi makatengesa mbudzi yenyu kotora $40 $15. Matengesa $15 ndobva matenga $2.52. Right, alright. Ndobva vanzi oimbuya ndakugirai shuga yegotora. Ungovuya nayo kandi ndiyo mari yandapiwa nenyama rimwe ichidzwa nebandavuko zvimwe zvose zvakati chinyi zvikasarako. Kureva kuti nyama yakatengeswa pamagurosa. Dakatengeswa kuda vakashaya. Akatoita hazviiti zvonoshayana nemunhu mbudzi yake sei. Right. Handei kuna BaRuva. BaRuva nemurume wenyu makazvivhariramo. Makadhisaidha kuti toda kudii nembudzi taurai tiri. Makanyengerana kuti kudii. Mbudzi vakatengenyeta nayo kumagurosa. Zvikanzi kudii? Zvikanzi kudii? Zvimwe muchazivi? Imwe tumwe mari takagaisawo nepaketi yeshuga 1 nepaketi yemunhu 1 zvinguva zviviri. Shuga dzese dziya mamapedza. Maimwati shuwa. Mafuta makapedza? Mafuta aripo. Ko raisi iripo. Ndo shuga yamamada iyi yakatengeserwa mbudzi $40. Mbudzi ikaenda $15 kotora. Vepamagurosa akaita mari. Vepamagurosa angona akatoita $100 profit because vepamagurosa anenge akatengesa nyama zvipisi. Ndipe imwe wakapa kwemubati wake kuda anogaisa nyama. Uyu kumagurosa wakapa imwe ndokudii ndobva adii? apa umwe mubati wake unogaisa imwe nyama. Ndobva imwe anzaita sei? Imwe akatora zveyeye akarya. Saka uyu akavherevhe kureva kuti uyu ndiye akandotengesera munhu nembudzi kana kuti kumagurosa ndiye akanyengera. Moti kudii mimi? Tinomubvunza kumagurosa. Kumagurosa kuda ndiye wakanyengera uyo wakati vya nembudzi yako touraya tugosheyana ndigokupa mari. Right. Toda kuti tichiindeko handika BaRuva. Nyaya yedu inonoperera kumagurosa kumunhu wenyu wamakadii wamakatengesera nembudzi ndizvo. Nekuti nini ndinotori neright yekuziva kuti mbudzi yangu yakaita sei, mbudzi yenyu ndeyangu, mbudzi yambuya ndeyangu, mbudzi yaBaRuva ndeyangu. Handiti ndizvo here sekuru? Maiti handidzokizve. Waiti handidzokizve. Ndiri pano uri rwesereka sande. Nemubvura mose. Nembudzi mese ndirimo. Chekukuita hako hapana kuti ndikuise mbama ndikwanisa kuisa mbama. Ungatozondiuraya uriwe. Wozviona manje. Ukatoenda futi kujeri. Iri rakakumirira pachivapa. Dzakumomotera mwana mai angu. Unoti kudii nazvo?
toita sei newe uye pana BaRuva vachitiudza kuti zvoitwa sei nemhaka yako vakaitei ini ndinofunga kuti ndiri kufara ika ndiri kuita sei chimbondiudzawo ndiri kuita sei nekuda kwei wafunga kudero zvangoresvikawo mwere BaRuva inokuma kwamakaenda ikoko havana kuzviona here kuti mune dambudziko mumusoro menyu havana mune dambudziko dambudziko ramunaro rekuparadza hayo vanoparadza saka pachenji iya yakazosara imwe makaita sei titiudzai makatengei pachenji imwe yakasara hayangogaisa mugaisa kuita $1 ane imwewo chingotsvakawo munyu unoita 50 cents imwe bva maita sei imwe taimwa doro maimwa doro mamusati matendeuka kwamamutareva kuya makatendeuka zuva zvaii mune mazuva mangani matendeuka tesondonhatu imi muchiti vhiki yapera museri ndepakarowa mbudzi isondonhatu tatendeuka kamukusanganisa nyama dzenyu imi atikava pana bemaita kuchenje kuchechi toenda zvisho asi kumwawo kuchiri kurimwazve tizvona igogo vanoenda kuchechi vanoenda havachaindika havachaindi mweru vanoenda kuchechi here baba takapedzera kuenda rini saka inini nyaya yangu iripo ndeyekuti BaRuva imimi kuti ndakanyumwa moza kuti sei ndisina kuti indai kumabasa evanhu vaivai vakanga vakuti tokudai kumabasa nhasi kuri kutondora gaizi ndosaka muona vanhu vakapfeka BaRuva vakaripfeka sei juzi nhasi haripfekeki mozviona saka kuri kutotondora tabva uko machivi makaita kuita white miti yese yakaita white nemute apa BaRuva ava vanhu pandakaona kuti BaRuva vanenge katsotsitsotsi handina kuda kuvaendesa kumabasa evanhu vaivai nekuti ndakafira sekuti BaRuva vakaenda kuvanhu ava vachanoita dambudzo ikoko unozviona manje ndosaka ndakakusiya saka iwewo munhu ungatokugona panguva ino ndini unozviziva herewe kuti ini ndingati kuhodobura chaiko inini ndindotoda iwewe unozviona manje ine mere asi haudi kuti unge uchishanda neni kai unorya ende because ndida kukushandisa wazviwa kausati wamboshandisa sedhongi pano patine kudenga gore rino uchashanda iwe ugotiza pano ukangotiza futi kuporisa unozwa watorejestiwa haubvi pano ndoda kuuya ndikutora kubasa inini mashemari ndinozviwa uyu munhu ndatomukoniwa kuti anga achigara pano pamusha pawo zvaramba nekuti next uri kubvisa laitiro mbudzi wakabvisa wani unogota ubvisi sei kuti iwe mbudzi wakarovesa pasi iri unotengesa izvo zviri kuchiiwana vamwe vanokuvherevhetedza nechisikadhi kana nechihameno zvamunomwa izvozvizvo pano iwewo BaRuva ndiwo uri kutoparadza zvekutoinda chaiko tombosubtracta 1% womboya kumadhaka kweduko handiti kuti uri kuchera kumwe ukoko uindeka kumadhaka kweduko haukudi madhaka kukwena pesi zvoko ende uri kutozoshanda free nekuti mbudzi yawakatengesa ukufanira kuitenga pano ende uchaudza vamwe wazviwa nekuti chandiri kuona kwauri iwewo BaRuva wakasipunifidhiwa too much panapa saka nekuti hausiwo wakashandira mbudzi iyi haina kukugwadza kutengesa unozviona manje ndosaka wakatengesa mbudzi ne$15 hauna kuishandira unozvinzwa wakangoti kupuhwa kudai ndobva wangoti ndinongoindisa zvokupuhwa kudai dzimwe nguva hauhwi kugwadza kwazvo unoziva uri kufanira kuenda kubasa ndati kuti rani redu rani rangu rako uchashanda uchipuhwa mari ende hauna sendira uchabata maoko ndati kuti handamari nchabata maoko nekuda kweiwanzwaro nekuti takabvisa mbudzi ita kuti nekuti ndiri dambudzo muupenyu iwe uri dambudzo zvewe dambudzo guru kwazvo randingendeka munyika yese yeZimbabwe hakuna munhu wakaita sewe ine mere nditaurire wega ndio unoziva dambudziko rako rakaudzwa kumaZimbabwe kwacho
kwangu iyi ndedambudziko chairo guru. Dambudziko iro roda kutoti rigadzisiwe. Neiyoyo vhiniga. Neiyoyo vhiniga iyoyo. Nouchaita sei wakasademura mari yacho ndai wakatenga zvevhiniga wakandosukwa. Saka iwe gozondoprofitiwa unzi zvikanga zvakalana madzibaba vako avasei iyo mbudzi yakatengeswa magrosa dehwe rimwe riri panapa. Saka iwewo munhu wako hana kuona kaiwewe ari kunyembera kuti ndambudziko iwona dambudziko unozvitisa iwe iwewo ndoda kuti gozi ndoda kutofonera futi kanzela kuti ndivaudze kuti munhu hatichamusungisi handiti munhu haende kupi kubasa ndizvo here. Saka chishara iwe zvaunoda jere unodei. Ndoda kushanda Tati zvechisara pazvitatapa jeri kuti foni yakavharavhara jeri kuti mbudzi yawakasedembura jeri kuti nhema dzaunoreva unoda zvipi? Nhema dzandakareva hangu ziziva koka. Ndoda kuti ndishande hangu ndingawane mari iyoyo zviri nani. Uishandire mbudzi yako. Handishandire. Ende hakuna kono mangaraka because utori dambudziko renyika ino ke. Hakuna. Uri dambudziko redu renyika yese yeZimbabwe. Unofanira kutoshanda ende even nyange wakutambira macho handikupi maoko kudai uchaiona ndoenda nayo mushopu wanotenga zvaunoda ubuda musoro wako hauhwiwi hautohwi BaRuva watokundikana munyika yeZimbabwe kutokundikana chake ushandika newe nanditoziva kuti ndodiwe newe